Masquera say Imre Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karke kuchanga kugebana na channel, please don't forget to subscribe. Kachiwa garaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasimre Zimbabwe, takwigira nyaya, ya budi kwa ane SADC, nyaya ya budi kwa ane SADC. Yata ora roya yo, pa my elections, I know observer, I am not kwa carry, I am not kwa carry on member states, I am SADC, vata ora yo, vashita ora secretariat, yes, SADC, yata ora yo chiti. Their role is only to observe my elections, then nakupa my recommendations. They do not conduct my elections. My elections are not conduct kwa nema electoral commissions enyika zinenge zichiita zwa my elections. My critics are nakumira havataura achiti kana zvakadaro SADC is a toothless bulldog shinzi hapana chavari kubatsira because nyika dziriku ma countries ari mu SADC akawanda wacho ari ma dictators. Saka ma critics atora achiti SADC toothless bulldog hapana zvairi kubatsira my elections yaya muko observer mara yipwairi kuita my elections anzi hapana chairi kubatsira nekuti ma recommendations ayo aambofa akateverwa nema leaders ari mu Southern Africa ma dictators zvataura mushure mekunge vanevers mumba vakataura vakaburitsa report vachitaura achiti ma elections emuzimbabwe anga asiri free and fair asi hapana chakaitwa nereport yavanevers mumba vanhu vati SADC vaburaisaura ichiti of course vanevers mumba vataura vapoinda machallenges avakaona asi SADC hapana zvainokwanisa kuita nezvinhu izvi inyaya ndiyo nyaya yatakuigira muzvara nhasi kutaura kuno kuvachamisa kutaurai vachiti vachachema neSADC pane zvakaitwa muma elections manje hamene munofungei mure Zimbabwe tidzo zvamurifunga pamusoro penyaya yemucomment section kuti SADC yabva yabuda ichiti their duty is to only observe and give my recommendations hamene munoiona sei nyaya yemure Zimbabwe tidzo zvamurifunga pamusoro penyaya yemucomment section.